Welcome back to Zim Official Confessions, guys. Auya zvakare nemamwe maconfessions. Okay, ngatinzwe maconfessions edu emuzuva ranhasi. Makadini mukoma honest. Chitupa changu vigai please. Inini ndakamitiswawo ndichine 15 years. Ndokuzosununguka mwana wangu mukomana ndava ne16 years. Saka zvakafamba sekudai. Murume akandipa pamuviri uyu akauya munzvimbo yataigara nekuda kwebasa. Tikazosvika pakudanana, ndakazotanga kuita masigns enhumbu, kuzvimba makumbo, kurutsa zvandaive ndisingamboite, asi ndakazviudza kuti zvichapera. Pandakaona kuti zvinhu hazvisi kuchinja, ndipo pandakazoziva kuti there is something wrong neni. Ndakazodiscover later kuti ndainge ndiine pamuviri. Pandakaudza nyakundinhumburisa, ndaitarisira kuti achaita something or at least kufarawo nezvainge zviripo. Asi haana kuita kana 2 days. Akangomuka asipo hake panzvimbo. Akasiya asina kana kumbotaura kuti ndoita sei panyaya yenhumbu yake yaainge andipa. Kuti aida kuti ndiibvise here kana kuti aida kuti ndigoichengeta. Handizive kuti akaenda kupi uye kubva ipapo handina kuzombonzwa nezvake futi. Murume uyu ndakazongomubvisawo pamwoyo, ndokutofungawo nzira dzangu kuti ndichaita sei but ndisingabvise pamuviri. Asi zvaitove zvakaoma. Sisi vangu avo vainge vakaroorwa ndivo vakazondibatsira zvakanyanya. Pavakaona kuti ndainge ndichinetseka, vakangoti pandakazvara vakabva vatanga kundisapota, then mwana ane gore vakabva vamutora. Vakanditi inini ndaifanira kuti ndinge ndichimboita zvechikoro, at least zvaizondibatsira mangwana. Vakati vachamurera semwana wavo pamwe nemurume wavo. Ndakatenda ndichitora befu nekurerutsirwa mutoro wainge wakandiremera. Ndakaenda kuchikoro ndichishanda nesimba, ndichitsvaga kuti ndigone kugadzira upenyu hwangu. Ndakazopedza hangu chikoro ndikagraduata. Ndakafara zvikuru nekuti ndainge ndazadzisa zvese zvandainge ndichida. Mushure mezvo ndakazowana murume wandakazoroorana naye. Iye zvino tave nemwedzi 3 tichigara tese semurume nemukadzi. Asi secret iri kundinetsa ndeiyi. Handina kumbobvira ndaudza murume wangu nezvemwana wandakamboita kumashure. Haazive kuti ndine mwana nechekare, uye mwana uyu ave ne9 years achigara nasisi vangu. Vanomubata semwana wavo chaivo. Ndiri kugara ndichitya kumuudza nyaya iyi nekuti handizive kuti achazvitambira sei. Zvino ndava neimwe mimba ine mwedzi 1, uye ndiri kunzwa kuremerwa kuti ndosvika pakuita mumwe mwana here ndisina kubuda murume wangu pachena. Kutya kwandinako ndiko kukunditadzisa kutaura. Ndinozvibvunza kuti ko achanzwa sei kana akanzwa kuti ndakambomitiswa kudhara. Achandigamuchira mune zvakanaka here, oro achaona sekunge ndiri munhu asiri honest, ndiri murevi wenhema. Ndiri kushaya zvekuita, asi ndinoziva kuti ndichazongobuda chete pachena nemumwe musi. Ndodzikama ndotsvaga nzira yekutaura nayo here, kana kuti ndirambe hangu ndakanyarara ndichitarisira kuti hazvimbofumuke. Ndiro dambudziko guru randave naro pari zvino, uye ndinovimba kuti ndichawana nzira yakanyatsokodzera yekuudza murume wangu chokwadi. It's never too late. It's never too late. Kana zvakutokupusha izvezvi munofanira kuti munge muchizvitaura. Oro else munotounganidza vanhu vamunoziva kuti hapazoite bongozozo. Kana pakada kutanga kuitika violence, vanogona kuzokubatai, but one way or the other munofanira kuti munge muchibuda pachena. The same way yamunongodawo chokwadi ndo the same way inongodawo murume wenyu chokwadi. But zvinogona kuita sekunge zvatinonokei nekuti zvaita kanenge kakunonoka kutaurwa, but munofanira kuti muzviite. Munofanira kuti muzviite vanzvadzi vedu. Zvinokusevhai pane zvimwe zvinhu. Tinzwe nyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira yakadai izvi. Makadini mukoma honest. Ndauyawo nenyaya yangu. Ndakapomerwa mhosva yekupfimba mwana walandlord. Ndakanzwa kunyara, kutsamwa uye kushungurudzika panguva imwe chete. Mwoyo wangu hauna rugare nekuti ndiri kushaya kuti zvandakaitirwa izvi zvinorevei, uye kuti ndoita sei nazvo. Ndinozvibvunza kuti ndakakanganisa papi, uye kuti murume wangu anofungei nezvese izvi zvakaitika. Murume wangu akandiroora zvakanaka.
Ipapo ailoja pane imwe imba kuGlenora. Pamba ipapo painge pakasununguka. Ndaiona sekunge mwanakomana walandlord aiva munhu aindifarira zvakanyanya uye aigara achida kundibatsira kana kutaura neni nguva zhinji. Ini ndaingotora semunhu anoda ushamwari nekuti handina kumbobvira ndafunga kuti pane zvinogona kuzoitika kumberi. Rimwe zuva ndakazongorekana ndamirirwa nalandlord achipopota. Ndakafunga kuti pamwe pane something chainge chaitika, asi ndakangoti ndichisvika padhuze navo ndakanzwa vachindituka nezwi riri pamusoro. Mashoko aibuda mukanwa mavo ainge ari very deep. Landlord wedu uyu aive murume wechirudzi ainge ati kurei. Akatanga achiti, unonyadzisa, uri mukadzi akaroorwa, asi unotaimira mwana wangu, asi wakapusa here iwe? Chii chaunotsvaga kwaari? Ndakashaya zvekutaura. Ndakavhiringidzika zvekuti ndakatadza kunyatsodzamisa pfungwa dzangu. Aingotuka achiti ndinopfimba mwanakomana wake, hanzi ndinomutevera pese paanobuda kuenda kumashops, uye ndinoda aite sekunge murume wangu kana tichifamba. Zvese zvandaitukwa zvainge zviri munzeve dzemurume wangu. Ndakamutarisa murume wangu ndichifunga kuti achauya kuzotsura landlord, kuti zvaaitaura zvaive zviri zvekunyepa, kuti mukadzi anganzi apfimba murume shuwa. Asi chakandibaya mwoyo ndechekuti murume wangu haana kana chaakataura kana izwi hwani rekundisapota zvaro. Akaramba akamira akagumbuka, akatarisa pasi sekunge pasina chaanzwa kana kuti aiwirirana nezvaitaurwa. Ndakaedza kutsanangura kuti ini handina chandange ndaita kumwana walandlord, asi landlord akaramba akatsamwa achingopopota. Akati handidi mukadzi anonyenga mwana wangu achigara pamba yangu. Dai murume wako aiva nemusoro angadai achikurayira kuti urege tsika dzisina unhu. Ndakanzwa sendinotsva. Ndakabva ipapo ndikaenda mumba. Murume wangu haana kana kumbondinyaradza kana kumbondibvunza kuti zvainge zvichitaurwa ichokwadi here kana kuda kundikamfota hako, achindiudza kuti anondida uye anonditemba. Neniwo ndakangoona kuti akanga apererwa sekunge akabvuma zvese zvakataurwa. I felt like I was nowhere. Mushure meizvozvo ndakatanga kuzvibvunza mibvunzo yakasiyana. Ko, zvine basa here kutsanangura ndichiudza murume wangu kuti chii chainge chaitika? Ko, murume wangu izvezvi panguva yachona ndaizvibvunza kuti aifungei nekutaurwa kwainge kwaita. Ndaingozvibvunza mibvunzo yakasiyana siyana, but kundivimba ndaitoona kuti ainge akurasa. Izvezvi ndinongorarama ndichinzwa sekunge ndakakanganisa, inini vasina chandakamboita. Ndinozvibvunza kuti chii chakaitika kuti zvizodaro, kuti landlord ataure, kuti landlord aitaura chokwadi here kuti mwanakomana wake angamudza kuti ndaimupfimba kana kuti yaive nzira yekuda kutidzinga pamba pawo. Zvisinei, takazongopabva zvedu, asi nemurume wangu hatichanyaswa kuwirirana. Anondifungidzira zvisiri izvo, chero hake dzimwe dzenguva asingade kuzviratidza, asi ndinozviona mumaziso ake. Ndiyo nyaya yangu yemukoma honest. Zvinoti netsei, pakaitika nyaya inenge yaitika, then mumwe munhu anenge ari included munyaya yachona akazongouya kana anyarara asina kutaura, kubvunza kana kuda kutsanangurirwa kuti chii chakaitika. Zvinoti netsei, because iwo unenge uchifungidzira kuti ari kukufungidzira zvisiri izvo, naiyewo anenge achizvibvunzawo mubvunzo achitaura kuti zvakaitika hazvina. Pamwe pacho you never know, pamwe munhu anenge akatongokuregerera, akangonzwa nyaya akangoiona sekunge isina basa. But zvinoti netsei. I just pray and hope kuti muchaona peace mumarriage yenyu, or else munofanira kuti like munge muchizosvika pakutaura nemurume wenyu muchimuudza kuti zvakafamba so, chero hazvo akasazvibhilivha, but side renyu renyaya anenge arinzwa. Okay, no more confessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe, comment and like.